Tokuchingamidza mese tichavhura nemunamato. Let's pray. Dear Ngatinamatei. Lord in heaven, Mwari kudenga, we thank you for the short break that we have had. tinokutendai nebreak diki ratava naro. We thank you that we have come together again. Tokutendai kuti tauya pamwe chete zvakare. Bless us as you're going to go again into the study. Tikomborerewo apo takuenda muchidzidzo. May the Holy Spirit be with us as we study. Dei mweya mutsvene wainga nesu apo This is takudzidza. our prayer in Jesus' name. Amen. Ndiwo munamato wedu muzita raJesu. Amen. Welcome back again. Tokuchingamidzai zvakare. When you look at me, you just need to smile. Pamunonditarisa munofanira Otherwise, you kungosekerera. frighten me. Otherwise munondityisidzira. Thank you for the smile. Tokutendai nekunyemwerera. All right. So in the previous study, Muchidzidzo chapfuura, we looked at the history of the two institutions, tatarisa nhoroondo yemainstitution maviri, Adventism and America. Adventism neAmerica. And we started off in 1798. Takatanga muna So I'll just give a 1798. recap. Sachangopa dzokoro. So the ship started off 1798. Zvikepe zvakatanga 1798. There are waymarks that it passed. Pane mawaymark azvinopfuura nazvo. We saw that there is Myra, Takaona kuti pane Myra which is 1844, yanga iri with a 1844. bit experience Ine experience for both the inovava institutions. kumainstitution ari maviri. The next one is Nidus, Yechipiri iNidus 1863, 1863. which the ship went off course. Apo chikepe chakabuda mukwara. And we saw how it is an off course for both the state and the church. Takaona kuti kuchurch nekustate zvose zvinobuda mukwara. 1863 chart for Adventism. Chart ra 1863 reAdventism. They failed to embrace the 1850 chart Vakakonewa kuembrace chart ra and 1850. went on to create another one. Vakagadzira rimwe patsva. Then in America, MuAmerica we see America combining church and state. tinoona America ichibatanidza church nestate. During the break, Pabreak someone was asking me about where I got all this from. munhu anga achindibvunza kuti ko izvi makazviwana kupi. We have the document how the Constitution became Christian. Tine document rakanzi how the Constitution became Christian. It can give you some insights of this history here Rinogona kutipawo mumwe muono panhoroondo iyi yose about how the church and state combined in America. yekuti church nestate zvakabatana sei kuAmerica. Then 1989, 1989 at least, yeah, we see the ship coming back on course. takaona chikepe chichidzoka mugwara. And when we look at 1989, Patinotarisa 1989 looking at the line of the 144,000, tichitarisa line re 144,000. this will be our time of the end. Indo inenge iri time of the But end. like what I have said in the previous study, Sezvandataura muchidzidzo chapfuura, 1798 is both a point for the time of the end, 1798 ipoint time of the end. and that time of the end is also a period. Zvakare time of the end yacho So inenge iri it's best to period. understand that Saka zvakakosha kunzwisisa from zvinhu izvozvo 1798, kuti kubva we are pa1798 living in the time of the end. tiri kurarama munguva You are yekupedzisira. looking from one horizon to another. Kutarisa kubva pane imwe horizon So after tichienda kune 1989, imwe. Tapfuura the 1989 events that happened maevents anozoitika for both the church kukereke and America, neAmerica, but I left these ones on purpose. andamasiya aya on purpose. So if anyone wants the history around this waymark, Kana paine anoda kuziva nhoroondo yakatenderedza waymark iri, I would suggest that ndinosugesta kuti it would be best to go back and have the food again. zviri nani kudzokera tunodya zvakare. Then we get to 2001, Tosvika pana 2001 Euroclydon. Euroclydon. When you get to Euroclydon, Patinosvika this is an paEuroclydon, easterly wind. iyi imhepo inobva I'm just going kueast. to add some more on this waymark. Ndichangowedzera zvimwe pawaymark iri.
On this waymark over here, pawaymark iri apa, this is where we have the arrival of the second angel ndo patinowanawo kusvika kwengirosi and yechipiri the third. neyechitatu. So when you look at the church Patinotarisa kereke, the church rejected this message. kereke yakaramba meseji They were not iyoyi. benefited by the second and the third angel. Havana kubhenefitwa nengirosi yechipiri neyechitatu. Therefore, Naizvozvo whatever is going to happen next zvichazoitika is not going to mumashure benefit mazvo them. hazvivabhenefiti. So when you look at America Saka patinotarisa America as an institution itself, seinstitution pachezvayo, we have the history of Islam. tine nhoroondo yeIslam. So all that history surrounding 2001 Saka nhoroondo yese yakatenderedza is 2001 another history again, which is a movement we have dwelt much upon. imwewo nhoroondo yatakagara pairi The history of the semovement. wars, Nhoroondo yemawars Revelation 9, aRevelation 9 that's where we get more about this waymark. ndo patinowana mamwe mawaymark And zvakawanda because of the pawaymark repeating iyi patterns nemapateni anoramba achidzokorodza. and this pattern, increase of knowledge, then formalization, Pattern iyi yekuti kuwedzera ruzivo then pozoita Boston, formalization. Concord, exit, then a test. Boston, Concord, Exeter pozoita We see test. that 2019, Tinoona kuti it 2019 was an increase of knowledge kwakuri kuwedzera kweruzivo. for a message that has been delivered. Message Then it yakadhilivarwa got the increase of knowledge. ikawedzerwa kuziva We had the ruzivo, formalization. takava Then the neformalization, test is coming. test ichauya. So when you look at 2019, Patinouya pana there are so 2019 many studies surrounding this waymark pane zvidzidzo zvakawanda zvinotenderedza waymark iyi about some prediction. maererano nemaprediction. But if I can just summarize it, Asi kana ndichigona it is the kungozvisamaraiza, message of feminism. imeseji yefeminism. This is when we get to understand feminism in the movement. Ndipapo patinowana nzwisiso Then after yefeminism 2019, movement. Tapfuura 2019 we had more information takava neinformation imwe until the yakawedzera formalization kusvikira formalization in 2021, which is Paniam. muna 2021 inova Paniam. And from Zvakare Paniam, kubva paPaniam there is the agitation of the Sunday law here pane agitation yeSunday law apo before we get to the shipwreck. tisati tasvika pashipwreck. There are issues that are being discussed in the world and in the church, Pane nyaya dziri kutaurwa munyika nemukereke which pertains our test of the time. dzine maererano netest yedu yenguva ino. So if you go back to the church itself, Saka tikadzokera kukereke pachezvayo, because the Adventist message was not benefited, nekuti meseji yeAdventist haina kubhenefitwa, the Adventist church kereke cannot yeAdventist be benefited by the increase of knowledge or the formalization. haigoni kubhenefitwa nekuwedzera kweruzivo kana neformalization yacho. It is very important to understand that this line here Zvakakosha zvikuru kunzwisisa kuti line is iri talking about the Adventism, the institution. riri kutaura nezveAdventism institution, Adventism as a whole. Adventism yaizere. So when we go to the shipwreck there, Patinosvika pashipwreck apa, the narration that X27 gives kunareta kunoita X27 is that when the ship was wrecked, ndekwekuti pakaputsika chikepe, those who could swim to the land. vaikwanisa kuswima Those who vakaswima couldn't, kuenda they hold on to paland. something like the hood and they were on the land. Vaisagona kuswima vakabatirira pane zvavakabatirira vakazosvikawo Which means paland. the whole institution of Adventism Zvoreva kuti institution yese yeAdventism is going to be wrecked at the Sunday law. ichapwanyika paSunday law. But those who are going to go to the land are going to hold on to something. Asi vachaenda paland vachabatirira pane chimwe chinhu. Which means Zvoreva izvo kuti we are talking about the whole Adventism, tikutaura nezveAdventism yese, but there is a remnant within Adventism asi pane musaririrwa which are mukati going to survive the meAdventism shipwreck. vachasurvive shipwreck. So there are so many issues that when we look into Adventism as a whole, Pane zvinhu zvakawanda zvekuti tikatarisa Adventism which yese, especially those regarding the testing message, iyo nyanye zvine maererano nemeseji women ordination, inotesta, for example, ordination yemadzimai semenzaniso, the Adventist church as a whole,
Church yeAdventism They don't believe that a woman can lead. haitendi kuti mudzimai They don't anogona believe in kutungamirira. the abilities of women Havatendi mukugonawo when it comes to kwemadzimai. marriage. Kana tikauya panyaya dzemuchato, They don't believe that we have so like different types, but they just believe that a man and a woman can just marry. havatendi kuti kune mataipi mhando Which is a dzakasiyana-siyana, asi vanongotenda kuti mudzimai nemurume ndovega vanochata. Kunova kunzwisisa kusiriko kwemuchato. So they can't survive the shipwreck. Saka havagoni kusevhaivha kupwanyika Because they kwechikepe. don't have the correct, or they choose to side with the wrong information. Nekuti havana kana kuti vanosarudza kusaidha neinformation So when you look at this line here, saka patinotarisa line iri pano, you can tell that this is the line of the 144,000. unogona kutoona kuti iri line re144,000. And I'm going to redraw it down. Ndicharidrowa patsva pazasi. And in that line, muline iri, I'm going to be looking at the history between Paniam and Sandelo. Ndichange ndichitarisa nhoroondo iri pakati pePaniam neSandelo. So that we look into these institutions. Kuitira kuti titarise mumainstitution aya. And with particular reference to America. Tichinyanyoreferenza America. Because we know that this is where we are going to look for the Sandelo. Nekuti tinoziva kuti ndokwatichatsvaga Sandelo. So what I'm going to do, I'm going to rub the board. Saka zvino ndaakudzima board. And I'll put another line. Toisa rimwe line. So I'm going to put the line of the 144,000. Ndichaisa line re144,000. From 1989. Kubva pana 1989. I'm going to put the Sandelo here. Ndichaisa Sandelo pano the close of probation. Kuvarwa kwemutsa. And second advent. Nekudzoka kwaJesu kwechipiri. So this line here Saka line illustrates the history of the end of modern Israel. Rinotiratidza nhoroondo yekupenderwa And we are Israel. the history of modern Israel, the end of it. Isu tisu nhoroondo yekupenderwa So like I've alluded in the previous presentation, sezvandamborerekera kwazviri there are always kupresentation two sub-waymarks between each dispensation. Pakati pemadispensation ega ega pane mawaymarks maviri. There is always an increase of knowledge, Panogara paine kuwedzera a kweruzivo. Formalization. Increase of knowledge, kuwedzera and kweruzivo. a formalization, zvakare. increase of knowledge, kuwedzera kweruzivo. formalization again. Zvakare. So this pattern, Saka pattern iyi, this is the pattern that the lines follows. ndiyo pattern inotevedzerwa nemaline. So when you get to 2001, Patinosvika pana we say there 2001, is a message tinoti pane message that was unfolded, yakavhurwa. and it was increased knowledge upon. Yakawedzera ruzivo pamusoro payo. Then it was formalized. Kwakuzoformalizwa. So here, Saka apa, this is just feminism. ingori feminism. Mind my spellings. Don't know if the correct one. Then this one is radical feminism. Iyi ndiyo radical feminism. So this is Paniam and this is Rafia. Iyi irafia, ndiyo Paniam. 1921. 2019 na 2021. So the history that I'm going to look at is here. Saka nhoroondo yandichatarisa ndiyo iri patarwa. The history from 2021 to Sandelo.
nhoroondo kubva 2021 kusvika Sunday law. And I'm going to read a quotation. Ndichaverenga quotation. I think for the translators, the quotations are on the group. GC 442.1. Pre-controversy 442, paragraph 1. Emma, are you able to read that for me? Pane anokwanisa kundiverengerawo here? Yes. And dragon voice of the symbol point to a striking contradiction between the professions and the practice of the nation thus represented. The speaking of the nation is the action of its legislative and judicial authorities. By such action, it will give the lie to those liberal and peaceful principles which it has put forth as the foundation of its policy. The prediction that it will speak as a dragon and exercise all the power of the first beast plainly foretells a development of the spirit of intolerance and persecution that was manifested by the nations represented by the dragon and the leopard-like beast. And the statement that the beast with two horns causeth the earth and them which dwell therein to worship the first beast indicates that the authority of this nation is to be exercised in enforcing some observance which shall be an act of homage to the papacy. Nyanga dzechikara chiri lamp-like nekusitaura kwacho sedragon isimple iri striking contradiction pakati pemaprofessions ayo nemapractices ayo enyika iyi sezvainorepresentwa. Kutaura kwenyika iyi iaction yelegislative nemajudicial authorities ayo. Neaction yakaita saiyoyo, maprinciples ari peaceful, ari liberal, unova hwaro hwepolicy yayo. Mukupredicta kutaura sedragon ichange ichiexercise masimba echikara chekutanga pachena chaitaura madevelopments espirit yeintolerance nepersecution iyo yakaratidzwa munyika nekuratidzwa nedragon neleopard-like beast. Statement yekuti chikara chine nyanga mbiri chinoita kuti vanhu vese vari munyika vagochinamata chikara chekutanga inoratidza masimba enation aiexerciswa ekuenforcer observance iyo inenge iri act yehomage kupurpose. So from this quotation, Saka kubva paquotation iyi, Ellen White is explaining Ellen White anotitsanangurira what it means when we say a lamp-like beast speaks as a dragon. zvazvinoreva kuti chikara chakaita kunge hwayana chinotaura sedragon. She points out Anonongedza that this lamp-like beast, kuti chikara ichi chakaita kunge which hwai is America, chinova America, it uses its two government institutions inoshandisa mainstitution ehurumende ari maviri to implement some laws kuti chiimplemente mitemo that are going to suppress the rights of the people. ichadzvanyirira marights evanhu. So if you read Revelation chapter 13, verse 11, Saka tikaverenga una zvakazarurwa 13 ndima 11 it says, inotaura and I ichiti, behold another beast ndakatarisa chimwe chikara coming out of the earth, chichibuda kubva munyika, and he had two horns like a lamb, and he spake as a dragon. aiva nenyanga mbiri dzakaita kunge hwayana, So ichitaura this sedragon. quotation and Revelation 13, verse 11 Quotation iyi naRevelation 13 ndima 11 is explaining iri how this kutsanangura lamb-like beast is going to exercise its power kuti lamp-like beast iyi ichaexercise masimba ayo sei to persecute. kupersecuta. And this lamb-like beast
chikara chakaita kunge lamp We ichi said it's going to use its government institutions, takati chichashandisa mainstitution acho the ehurumende, legislation and the judiciary. velegislation nevejudiciary. And the judiciary. So how are laws made in America? Saka mitemo inogadzirwa sei kunyika yeAmerica? If we understand how laws are come up with in America, we have a better understanding of how the Sunday law is going to happen. Kana tikava nekunzwisisa kwokuti mitemo inogadzirwa sei muAmerica, tinova nekunzwisisa kuri nani maererano neSunday law. So whenever a certain state or country Saka pega pega nyika is kana making their laws, ichigadzira mitemo yayo, obviously they will differ from country to country, vanosiyana nyika nenyika depending on the culture of the people. zvichibva neculture yevanhu. So culture informs the law. Saka culture inoinforma mutemo. Whenever you're making laws, Patinenge taakuita you mutemo, look at the culture of the country or the people. tinotarisa culture yenyika kana kuti yevanhu. From there, that is where you come up with the laws. Apo ndo patinova nemutemo. So these laws, Saka mitemo iyi they'll illustrate or represent inoratidza kana kumiririra how culture is kuti the source culture of patriarchy. ndiyo source So yepatriarchy. when you're looking at America, Saka patinotarisa America, culture is the root of patriarchy and sexism. culture ndiyo mudzi wepatriarchy nesexism, Like in other cultures. sezvakaita maculture api So neapi zvawo. when this legislative branch Saka branch yelegislature is iyi going to make some laws, paichaita mitemo, they are going to look at the culture. vachatarisa culture, They are going to look at what the people are saying. vachatarisawo zvakare kuti vanhu vari kuti They will come kudii, up with a law, vogadzira and mutemo. this law will Mutemo be uyu interpreted by the judiciary. uchaturikirwa nevejudiciary. So whatever law they're going to put into place Mutemo upi will be wavachaisa binding, panzvimbo uchange and uchisungirira. that law Mutemo iwoyo will be used as a rule of law in the judiciary system. uchashandiswa serule of law mujudiciary system. So when you look at America, Saka patinotarisa America during this period that we are, the agitation of the Sunday law, panguva iyi yatiri yekuzungunuswa kweSunday law, we can see that the agitation of the Sunday law tinoona kuti agitation yeSunday law is in the issues that are being discussed and dividing people over. iri muma-issues ari kutaurwa uye ari kupatsanura vanhu. So if you go back into the American courts right now, Saka tikadzokera mumakoti eAmerica izvezvi, there are issues that Pane were discussed during the dispensation. akataurwa mudispensation iro, Some of them are still in the process of being given a verdict. mamwe acho achiri muprocess yekupuwa mutongo, And those ones, they are reflecting what America is. iwayo ari kutiratidza kuti And it's America proving yakamira that sei. America is ceasing to be the lamb-like beast, Achitiprovhira kuti America iri kumira kuve the defender of chikara mankind, chakaita kunge hwayana chinodzivirira and it's now vanhu, persecuting the people. yakuda kupersecuta vanhu. So if you read Review and Herald, Saka tikaverenga Review and Herald, RH, RH that's 1911. Review and Herald It's March 9. March 9, 1911, paragraph 4. March 9, 1911, paragraph 4. It's in the group. Emma, can you read that for me again? Effective labour. When the minds of the people are agitated regarding Sunday laws, it is an opportune time to enlighten them concerning the principles involved. We are to teach in a positive way the binding claims of God's law, Okay. rather than to attack or denounce people
some of whom may be acting conscientiously and possibly are susceptible to the truth if it is presented in a winning way. Okay, thank you. Mubasa redu tinofana kutarisira ma-special opportunities ekuita effective labor. Apo pfungwa dzevanhu dzichinge dzaagitetwa nemaererano nemaSunday laws, inguva yakafanira chaizvo yekuenlightena vanhu ivavo maererano nema-principles ari involved. Tinofanira kudzidzisa nenzira iri positive ma-binding claims emurayiro waMwari pachinhambo chekuataka nekurambidza vanhu vamwe avo vanenge vachiacta zviri conscientious vari susceptible kuchokwadi kana chikapresentwawo nenzira inovahwina. All right. So when you look at this quotation, RH March 9, 1911, paragraph 4, Patinotarisa quotation iyi, Review and Herald March 9, 1911, paragraph 4, it's saying during this Irikuti time when iyo, people are agitated about the issues of the Sunday law, panguva iyi vanhu pavanenge vachiagitetwa nema-issues this is eSunday the law, best time for us to share the message, ndiyo nguva yakafanira chaizvo yekuti tishare so message. that there are some people who are eager to learn, Nekuti pane vamwe vanhu vane chidokwa-dokwa who want to know the chekudzidza truth. vanenge vachida kuziva Some people might chokwadi. just be seeing what is happening in America, but they don't understand. Vamwe vanhu vanogona kunge vachingoona zvavo zviri kuitika muAmerica asi vasinganzwisisi. So when you look at the government policies Saka patinotarisa ma-policies that will be ehurumende put in place, achaiswa panzvimbo, they will reflect a culture of the people. achareflecta culture yevanhu. And the legislation is Legislation passed over the critical issues in culture. ichazopasiswa pama-critical issues eculture. And in the end, the judiciary will interpret the laws. Magumo azvo vejudiciary vanointerpreta mitemo iyi. So this is where we see the speaking of a nation. Ndipo patinoona kutaura kwenyika. When these two branches are doing their work, Kana mabranch maviri the achinge other aita one basa making ravo, laws rimwe racho richiita and mutemo, the other one interpreting the laws. rimwe richigadzira mutemo, rimwe So richiturikira mutemo iyi. the Supreme Court, we have to understand how the Court of America works. VeSupreme Court vanofanira kunzwisisa kuti makoti eAmerica anoshanda sei. So the Supreme Court is the highest court. Supreme Court ndo court It is the final appeal. ndiyo ine appeal yekupedzisira. And just below the Supreme Court, Nechemuzasi meSupreme Court we have the circuit courts, tine ma-circuit courts which is the first level of appeal. inova level yekutanga yeappeal. And below that, Muzasi mazvo we have the lower courts, like the district courts. tine macourts emuzasi akaita kunge macourts emudistrict. So let's say there's an issue Saka ngatiti pane nyaya, and someone goes to the district courts. mumwe munhu oenda kumadistrict If the courts. person is not happy with the outcome, Kana munhu asina kufara nezvabuda they ikoko, can go to the first level of appeal, which is the circuit court. vanoenda kufirst level yekuapila inova iyo circuit court. And if they're not happy again with the decision, Kana vasina kufara zvakare nesarudzo yaitwa, they can appeal to the Supreme Court, vanogona kunoapila kuSupreme Court which is the final appeal. inova appeal So in yekupedzisira. America, Saka kuAmerica this is how it works. ndo mushandiro So wazvinoita. the Supreme Court is the final say in everything. Saka Supreme Court ndo inova ne-final say So if you muzvinhu look zvese. at how the Supreme Court is operating, Saka tikatarisa kuti Supreme Court iri it shows kumbonyatsoparata that sei, it's going to make some changes in America for a long time. inotiratidza kuti ichaive neshanduko muAmerica kwenguva refu. And we know that the Supreme Court is conservative supermajority. Tinoziva kuti Supreme Court i-conservative supermajority. And from the studies that have been done the previous week, Muzvidzidzo zvakaitwa muvhiki we rapfuura, have seen how the conservatives are pushing for their Takaona- worldview to be accepted by all Americans. takaona kuti maconservative vari kupusha sei kuti muono wavo wenyika ugamuchirwe Elder neveAmerica Tabo vese. spoke of the project 2025, Elder Tabo akataura neproject 2025 showing how things are going to change in America.
ichiratidza kuti zvinhu zvichashanduka sei muAmerica. We learned about the issue of the gun control, Takadzidza nenyaya yekukontrolwa kwepfuti, showing how America is going to tackle those issues. tichiona kuti America But because we ichadzila know sei that nenyaya the idzi. Supreme Court is conservative supermajority, Asi nekuti tinoziva kuti Supreme Court iri conservative supermajority, it's highly probable that they are going to rule in their favor. zvinotarisirwa zvakanyanya kuti icharula mufevha yavo. So, Naizvozvo, in light of this, we are going to look at some court cases maererano neizvi tichatarisa ma-court case that have been decided from akatodhisaidwa this period here kubva panguva iyi as we approach the Sunday law, apo tichiswedera paSunday law, and some of them that are yet to be decided, nemamwe awo aya achange achazodhisaidwa pamberi, so that we get to understand how the lamb-like beast kuitira kuti tigonzwisisa kuti chikara chakaita kunge is now Lamb. speaking as a dragon. chaakutanga kutaura sedragon. So izvezvi. the reason why you are studying this Mhaka tiri kudzidza izvi is because as a movement, nyaya yekuti semovement there are important issues that we study. pane nyaya dzakakosha dzatinodzidza nezvadzo. Sexism and patriarchy Sexism uye patriarchy are very important issues, especially regarding our test. maissues akakosha chaizvo nyanye maererano So we need to netest study yedu. these Patofana so that we kuzvidzidza can izvi get enlightened about what is happening. kuti tigojekerwa nezvinhu zviri kuitika. So the first one that you're going to look at, Saka yekutanga yatichataridza we are going to look at Alexander tichatarisa Alexander versus South Carolina State Conference. versus South Carolina State Conference. So this issue or this court case Saka nyaya iyi kana court case iyi of the NACP. kondasiyirira kuti veNACP. So this court case here, Saka court it case iyi deals with gerrymandering. inobata gerrymandering. Gerrymandering Like manipulation of some district lines. kumanipulata So it's kwavanoita always done by a madistrict political lines party. inowanzokuitwa nepolitical party. So when it's time for the election, Kana nguva yekuvhota yasvika, sometimes the district lines can be redrawn, dzimwe nguva maline emadistrict aya anodhirowewa maybe patsva, after a census. pamwe mushure mekunge vaverenga vanhu. Then the legislature can decide whether to redraw them or to leave them like that. Velegislature vanozoita sarudzo yekuti vomadhirowa patsva here kana kuti vongosiya akadaro. So political parties can use this to their advantage so that they can get more votes. Mapati epolitics anogona kuzvishandisa kuadvantage yavo kuti vagowana So this mavhotsi issue happened in akawanda. South Carolina. Nyaya iyi yakaitika kunzvimbo yeSouth So Carolina. before the district lines were redrawn, Madistrict lines asati adhirowewa patsva, that district was neither won by the Democrats or the Republicans. district iyi yakanga isina kuhwinwa neveDemocrat kana So after redrawing neveRepublican. the lines, Vadhirowa patsva maline aya. in 2022, Mugore ra2022 what happens is that this was won zvakaitika ndezvekuti by the Republican Party vakahwina ndeveRepublican because Party. the district was redrawn like the lines, Nekuti district rakadhirowewa patsva, maline acho and the akatarwa count patsva. of Charleston was divided into two. County yekuCharleston yakapatsanurwa And kuita maviri. this made that the two of them, Zvakaita kuti maviri aya, North Charleston, North it became Charleston heavily Democratic yakabva yanyanya kuzara vanhu vari on the 6th Democratic district. kudistrict yechi6.
So, which makes the other district more dominantly Republican. zvakabva zvaita kuti rimwe district rizare vanhu vari Republican. So when they went to the election, Saka pavakaenda and the kuelection, redrawing was done after the 2020 census, kudrowa patsva kwakaitwa after census ya2020, and this map that has been redrawn was issued out in 2022. mepi yakadrowa patsva yakazopuwa vanhu muna So 2022. this was more like a success on the side of the Republicans, Kune veRepublican iyi yakanga iri because success the vakabudirira, Republican Party candidate won by 14%. nekuti candidate yavo yeveRepublican Party yakahwina ne14%. So it served as a way of promoting republicanism. Saka yakasevha senzira yekupromota So republicanism. this district here ceased to be a swing district, Saka district iri rakamira kuve district rinowanzohwinisa party kana kuti where swing it was district. is either a Republican nor Democratic. Yakanga risisiri Republican kana So kuti Democratic. the NACP, Saka veNACP it took the issue to the courts vakakwidza nyaya kuenda and kumatare. said that redistricting was unconstitutional, Vakati kudrowa madistrict patsva aya kwakusiri muconstitution, and that it violated the 14th Amendment. zvakare So when they yakaviolate took amendment this issue to the yechi14. courts, Saka pavakaendesa nyaya iyi kumacourts, the district court, dare redistrict they did not see anything wrong with this. havana kuona zvakashata And when it was nezvakaitwa taken izvi. up, Payakazokwidzwa makata the issue, nyaya, they see that, yes, it was done firstly on racial terms, vakaona kuti hongu chekutanga yakaitwa vachipatsanirwa neganda, but they saw no problem with that. asi vakaona pasina dambudziko nazvo. So it remained like that. Saka yakaramba yakadaro, But then they appealed again asi to vakazoapila the Supreme zvakare Court, kuSupreme Court. and it's still in the hearing. Yakanga ichiri mukunzwikwa, So it's another one to be discussed yet. saka ndeimwe ichafanira kutaurwa nezvayo. So this whole issue, when you're looking at it, Nyaya iyi kana uri it shows kuitarisa, that there's some racial motivation in doing this. inotiratidza kuti pane motivation yerace pakuita Because if zvese you izvi. can redistribute the lines, the district lines, Nekuti kana uchigona kutara patsva ma-district lines, and one is leaning on one side of the race, imwe yakarerekera kune rimwe divi reganda, and the other on the other side. rimwe rakarerekera kune So, rimwe divi and the zvakare. courts didn't see anything wrong with that. Matare akaona pasina It chakaipa shows that nezvazvo. they're ceasing to be a defender of mankind. Zvakuratidza kuti vaakumira kuita So I'm vanodefenda going to be vanhu. reading here. Ndichange ndichiverenga panapa. There's a point that I want to make. Pane pfungwa inoda kuburitsa. So the United States District Court for the District of South Carolina, District Court yekuAmerica yeDistrict reSouth Carolina it ruled that on January 6, 2023, yakatonga kuti January 6, 2023, that the first district redrawing was indeed racial motivated. kuti kudrowa patsva kwedistrict rekutanga kwakanga kuine motivation yesarira ganda. But the second and the fifth districts Asi district rechipiri nerechishanu were politically motivated. zvakanga zvine politics yaimotivate. So there, the count stays intact. Saka ipapo kuverenga kwacho kunoramba So the court ordered a kwakaita new map to be zvakakura. redrawn by May 31st. Saka koti yakati mepi itsva idrowewe by 31 May. But this one was just a partial win for the NAACP. Asi uku kwaingovawo kuhwina zviri half pane But this issue was kwakaita also appealed again veNAACP. on January 27 Asi January 27 vakaapila zvakare panyaya iyoyi to the Supreme Court, kuSupreme Court. and they agreed to hear it on May 15, 2023.
vakatenda kuinzwa musi waMay 15, 2023. And the arguments are still being had. Makakatanwa acho So achiri this is one kunzwikwa. undecided case. Saka iyi imwe case isati yadhisaidwa. And when you look at this case, Paunotarisa case you iyi, can see everything wrong about it. unogona kuona zvakashata zvese And pamusoro obviously payo. looking at the constitution, like how the Supreme Court is constituted, Kutarisa constitution tichiona kuti you can tell or you yakakonstitutwa can sei, guess how it's going to look like in the end. unogona kutoona kuti zvichataridzika sei mumagumo Another azvo. court case Imwe court case that we are going to look at is yatichatarisa the FDA versus the Alliance Hippocratic Medicine. the FDA versus Alliance for Hippocratic Medicine. So this is another court case again, Imwe case yecourt zvakare which is yet to be decided, ichada kudhisaidwa. which was decided actually Yakatodhisaidwa on June 13. musi wa13 June. So on March 26, Musi waMarch 26, the Supreme Court heard the arguments for this very important court case. veSupreme Court vakanzwa maarguments ecourt case iyi yakakosha zvikuru kwazvo. Because it contains women's rights. Nekuti ine chekuita nemarights emadzimai. So this is a court case around an abortion drug. Iyi icourt case inotenderera padrug reabortion. The drug is called mifepristone. Drug racho ndo rinodaidzwa richinzi So it is the mifepristone. first of the two drugs that are used in the US for abortion. Ndiro rekutanga pamadrugs maviri anoshandiswa kuUS pakuita abortion. Which means that drug is a very important drug. Zvoreva kuti drug iri idrug rakakosha zvikuru kwazvo. So Naizvozvo, in this court case, mucourt case iyi, I'm going to read again. ndichaverenga zvakare. The Alliance for Hippocratic Medicine Alliance yeHippocratic Medicine was formed shortly after the Dobbs versus Jackson Women's Health Clinic was decided in 2022. yakagadzirwa mushure mekunge Dobbs versus Women's Health yadhisaidwa munhu And in December of that same year, December gore ra2022 iroro, along with other groups, pamwe chete nemamwe maboka, they sued the FDA over its approval of mifepristone. vakasuwa FDA nekubvumidza kwayakaita mifepristone. So this drug here has been used for a long time in America since the 2000. Saka drug iri rakashandiswa kuAmerica kwenguva refu kubva kumuna 1000. So after 2022, Mushure ma2022, after the Dobbs versus Jackson issue, Dobbs versus Jackson issue yaitiwa versus Jackson, which I'm going to tackle earlier in this presentation again. yandichazobata zvakare mupresentation ino zvakare. They matched to FDA. It's an abbreviation for Food and Drug Administration. FDA zvinongomirira Food and Drug Administration. So they sued this Alliance for Hippocratic Medication. Vakasuwa Alliance yeHippocratic Medicine for distributing this drug. Nekuti vaidistributa drug After that decision that overturned the Roe v. Wade, mushure mekunge decision yakapidikura Roe versus Wade, which took away the abortion rights from women. yakabvisa ma-abortion rights kubva kumadzimai. So when this the court case was heard, court case iyi payakanzwikwa, it determined if the women will receive this drug to do abortion. Yakazoratidza kuti kana mudzimai achigona kushandisa madrug So this was very important.
Saka yakanga yakakosha because zvikuru it was going kwazvo. to bring a position whether those who would want to receive the drug Nekuti yaizounza position yekuti ava vanenge will vachida continue kushandisa to drug receive it. vacharamba vachireceiva here. So this Alliance for Hippocratic Medicine, Saka alliance yehippocratic they were medicine even delivering this drug on post. vakanga vachidhilivha drug iri This vachiisa is what didn't go well mumapost with the FDA. vachiita zvekuposta. Izvi hazvina kuenda zvakanaka neve-FDA. And they were worried about its distribution. Vakanga vava worried So nekudistributwa when they kwayaiitwa. went to the court, Pavakaenda kucourt they were suing the doctors, vaisuwa madhokta, taking them to the courts vachivaendesa kumatare for distributing the drug, nekudistributa drug iri. but rather not the use of the drug. Kuti vasashandisa So drug iri. it might look like a win Zvinoita kunge vahwina for the alliance for now, mualliance because izvezvi, the FDA was kualliance only izvezvi, concerned about the distribution, nekuti FDA yakanga ingori concerned nekudistributwa kwacho, not the use. kwete kushandiswa So it kwayo. is highly probable that in future Saka they zviri may sue again zvinogona kuratidza kuti for the kumberi uko use of vanogona the drug. kusuwa zvakare maererano nekushandiswa Since kwedrug the iyi. Dobbs and Jackson issue is ruled in the favor of stopping abortion. Since Dobbs yakarula ichifavor kumiswa kweabortion. So this decision was reached on June 13. Iyi decision yakasvikwa pana June 13. So another issue, Imwe nyaya, the third one yechitatu, is Fisher ndeyaFisher versus versus United States United States. And Trump versus the United States. Zvakare Trump versus United States. So this court case over here, Court case iri panapa it's about a man called Fisher. ndeye murume anodanwa achinzi Fisher. During the Capitol riots on January 6, Mumariots ekuCapitol musi waJanuary 6, he participated in the riots. akaparticipatawo mumariots iwayo. And because of that, Nekuda kweizvozvo, I'm going to read from here. ndichaverenga kubva pano apa. On January 6, 2021, Kubva muna January 6 gore when the United 2021, States Capitol riots were taking place, maCapitol riots ekuAmerica paaiitika, Joseph W. Fisher was one of the people who breached and entered the Capitol. Joseph W. Fisher ndiye mumwe wevanhu akadhiritsa akapindawo muCapitol. He was prosecuted for several crimes, Akaprosecutwa but kwemacrime one in akati particular wandei. was obstruction of a congregational proceeding. Asi imwe chete yayo ndeye kuobstructa congregation facility. So he was charged for several things, Akachajirwa zvinhu zvakati wandei, but obstruction of justice was the main one. asi kudzivirira justice ndo yakanga iri kuru yacho. So in March of 2022, Muna March 2022, the district court dismissed the obstruction of justice charges. district court rakadismissa macharges ekuobstructa justice. And Fisher, some people who were not happy about this, they took this to another court. Vamwe vanhu vanga vasina kufara nezvazvo vakaendesa nyaya iyi kune imwe court. The circuit courts. Circuit courts. And this circuit court here, Circuit court iyi, they also take another opposing side.
Vakatorawo zvakare divi raipikisa. So the decision was reversed, Saka sarudzo and they yakarivheswa. said Fisher was indeed guilty Vakati Fisher zvirokwazvo Because- akawanikwa ari guilty because he obstructed justice nekuti or this akadzivirira proceeding. justice kana kuti But then proceeding Fisher took the yaiitwa issue to iyi. the Supreme Court Asi Fisher akaendesa nyaya kuSupreme and Court made an appeal, kwakuita which appeal is yet to be made a decision again. ichafanira kunzwikwa zvakare So voita why sarudzo. linking these two issues of Fisher versus the US and Trump versus the US? Sei tiri kubatanidza nyaya yaFisher versus US naTrump versus US? Because these two issues are related. Nekuti nyaya mbiri idzi dzine Trump is ukama. also charged of obstruction of justice Trump akachajwawo zvakare neobstruction yejustice because he also participated in the Capitol incident. nekuti akapatisipeta zvakare muincident yeCapitol. So if Fisher here Saka Fisher is panapa charged guilty by the Supreme Court, akawanikwa ari guilty neveSupreme Court, by deduction, it means Trump will also be charged guilty. nekudhidhacta zvinorevawo kuti Trump achange But achiwanikwa ari because of guilty. how the Supreme Court is, Asi nemumiriro wakaita Supreme is Court, if Fisher is found innocent, kana Fisher akawanikwa ari innocent, what does it mean for Trump? zvinorevei kuna Trump? He is also going to be deemed innocent. Achawanikwawo zvakare You ari use this one innocent. as an excuse Anoshandisa iyi seexcuse of his innocence and you go scot-free. yekuve innocent kwake obva atosiiwa So, zvake. if you look at how these things are happening, Tikatarisa muitikire uri kuita an zvinhu issue izvi, happens and it's done by the lower courts, nyaya inoitika zvinoitwa kumakoti emuzasi, they will take the issue further and further until they reach the Supreme Court. vanotora nyaya iyi vachiramba ichikwidza makata kusvikira yasvika kuSupreme Court. Why? Nemhaka yei? Because they know that the Supreme Court will always do in their favor Nekuti vanoziva kuti Supreme Court ichangotonga iri because of the mufavor yavo composition of the Supreme Court. nekugadzirwa kwakaita Supreme Court. So this issue is also very important. Saka nyaya iyi inyaya yakakosha zvikuru kwazvo. So Naizvozvo, this case was also appealed to the Circuit Court in April 2023. iyi nyaya yakazoendeswawo It zvakare was also kuSecond appealed to the Court. Circuit Court in Yakaendeswawo 2023. kuSecond Court mugore ra2023 In April. mwedzi So I'm waApril. going to read again here. Ndichaverenga zvakare panapa. So the second Supreme Court case doesn't affect Trump through association. Supreme Court case yechipiri haiafekti Trump neassociation. Trump himself is on the trial. Trump pachi zvake atori mukuedzwa, He's being tried. ari kuedzwa. So Naizvozvo, this court case is ongoing in the Supreme Court court case iyi iri kutoitika kuSupreme Court. and is focused on presidential immunity. Zvakare yakanangana neimmunity yapresident. So back in 2022, Kuna 2022, the United States Department of Justice was investigating Trump for his actions surrounding the 2020 elections. Department reJustice reAmerica rainvestigata Trump nemaactions ake akatenderedza zvaakaita muna 2022 here kana 21 handina And kunyatsonzwa. the January 6th incident. Muna 2022 nemaincidents akaitwa musi waJanuary 6. So according to his lawyers, Maererano nemalawyers ake, the charges against Trump should be dropped because he was the president then. macharges ari kunenerwa Trump anofanira kudropwa nekuti akanga ari president panguva iyoyo. So presidential immunity Saka immunity is the policy yapresident that presidents aren't criminally liable and can be sued. ipolicy yekuti mapresident havasi liable criminally ende havagoni kusuwiwa. And this is granted by the Constitution. Izvi zvinopuwa neconstitution. So Trump's request for immunity was rejected in the district court. Saka request yaTrump yeimmunity yakarambwa nedistrict court. And when it was dismissed, Payakadismisswa, Trump appealed directly to the Supreme Court. Trump akaapila zviri direct kuSupreme Court. And the Supreme Court, it rejected the case.
Supreme Court yakaramba case and yacho they took it back to the circuit courts, vakaidzosa kuma-circuit courts. and who ruled against his immunity. Vakarula vachiramba immunity yaTrump. And Trump took it again to the Supreme Court. Trump kwakuidzosa zvakare kuSupreme Court. And they agreed to hear the case. Vakazobvuma kuinzwa nyaya yacho. So if the Naizvozvo, court sides with Trump in this case here, kana court ikamira naTrump mukesi iyi, in giving him the presidential immunity, mukumupa immunity then he won't be held yapresident, accountable already for this incident, the January 6th. haazowanikwa aine mhosva nenyaya iyi yaJanuary 6. So you see how all this is going into the Supreme Court and how the Supreme Court is handling the issues. Saka tiri kuona kuti zvese izvi zviri kupinda sei muSupreme Court uye kuti Supreme Court iri kuhandla sei nyaya dzacho. So this is another, again, very important case, Saka iyi icase zvakare yakakosha which is yet to be decided. iri kufana kudhisaidwa. And you can see how the winds are going. Tinoona kuti mhepo dzacho dziri kuenda You sei. can predict how it's going to come out. Tinogona kupredicta kuti zvinogona So if you would kubuda like to sei. put this all together Kana tichida kubudisa with the project kuzounza zvese izvi 2025, pamwe chete neproject you see 2025. how it's going to happen when the election comes. Unoona kuti zvichazoitika sei pachauya election. And if the Republicans win the election. Kana maRepublicans vakawina ma-elections. So we are going to look into another issue again, Tichatarisa zvakare imwe nyaya which is yet to be decided, ichafana kudhisaidwa, though it was heard from the other courts. kunyange yakanzwikwa kubva kune mamwe macourts. I'm going to look at two of them. Tichatarisa maviri azvo. We have the Matthew and versus Missouri. Tine yaMatthew versus Missouri. So in this court case here, Munyaya iyi yemumatare, Elon Musk, he munhu bought anonzi Twitter, the then Twitter, in 2022, Elon Musk akatenga yaiva which is now Twitter called X. muna 2022, iyo And yaakunzi after X. that, he hired an independent journalist. Mushure mezvo akahaya journalist ari independent. And the journalist was supposed to look at the issue of the pandemic Journalist uyo aifana kutarisa nyaya yepandemic and the 2020 election. neelection ya2020. And in this court case here, Mucourt case iyi, the Republicans, they felt that their right to free speech has been violated. maRepublicans vakanzwa kunge right yavo yefree speech yakavhayoletwa. So I'm going to read again Saka ndichaverenga so that we have zvakare a better understanding of this. kuti tive nekunzwisisa kuri nani pamusoro peizvi. So while it is true that Twitter took measures to limit the information about these issues, Chiri chokwadi kuti Twitter yakatora ma-measures kulimita information yenyaya idzi, it wasn't to the degree zvakanga zvisina kuzosvika that Musk claimed. padegree iyo Musk aitaura But kuti many zvakasvika. Republicans didn't care. Asi maRepublicans vakawanda vanga vasina basa nazvo. They believed that their views on the pandemic and the 2020 elections were being censored unjustly. Vaitenda kuti maviews avo epandemic ne2020 election aisanzwikwa zviri just. And their right to free speech was violated. Zvakare right yavo ku-free speech kuti So yaiviolate. in 2023, Saka mugore the ra2023, House of Representatives began looking into it. veHouse of Representatives vakatanga kutarisa mazviri. And in that same year, Mugore rimwe chete they iro, ruled that the October 2023, vakatonga kuti October 2023, that tech companies and the government, makambani eteknology that nehurumende, technological companies,
kuti makambani had used their etechnology power to remove certain narratives. nehurumende vakanga vashandisa masimba avo And kubvisa mamwe this case, it was manarratives. until October 2023 Nyaya iyi yakazonzi kwaOctober 2023 that it was taken to the Supreme Court, yakaendeswa kuSupreme Court. and the case is still ongoing until now, Kesi iyi ichiri kuenderera mberi and is pari still zvino, going to be heard. ichatozonzwikwa So zvakare. if you look at this issue, Tikatarisa nenyaya it's iyi also going to be ruled in favor of the Republicans icharulwa zvakare mufavor because yemaRepublicans, they are taking the constitution and cite and say, this is where our right has been violated. nekuti vari kutora constitution vachinongedzera vachiti apa ndo Though pakavhayoletwa the marights journalist edu. has not put it out exactly as it was. Kunyange journalist asina kuzvibudisa pachena sezvazvaiva. So it is another, again, very important court case. Saka imwe zvakare court case yakakosha zvikuru kwazvo. Then we have another one. I'm going to summarize this one. Tine imwe zvakare ndichasamaraiza iyi. It's here Iri pano apa. versus the EPA. yeOhio this court versus case EPA. Court case iyi is part of the Clean Air campaign. inde ine chekuita neClean Air campaign. So the EPA have asked the several states to put out something VeEPA vakakumbira mastates akasiyana-siyana kuti aburitse chimwe chinhu like their plans on how they are going to promote clean air. chakaita kunge maplans avo kuti vachakurudzira air yakachena sei. So some of the states, they gave out their plans Mamwe mastates akapa maplans and avo, others didn't. mamwe hahana. So because of that, Nemhaka yeizvozvo, these several states and other organizations, mastates aya akawanda-wanda nemama organizations they sued the EPA. vakasuwa veEPA And they said that vakataura this was vachiti their excuse, iyi ndo yaiva excuse that they yavo, don't want the federal intervention kuti havadi kupindira kwevefederal on how they can maintain clean air. mukuti vachamaintaina clean air And sei. for them, the EPA's plan was not good. Kwavari plan yeveEPA yakanga So isina these court cases kunaka. have been appealed in the Supreme Court in 2023. Saka court case iyi yakaapilwa kuSupreme Court muna 2023. And by the look of things, Mukutarisika kuri kuitika zvinhu, this might not favor the environment, izvi zvinogona kusafevhera environment. considering that the Supreme Court is supermajority with the conservatives. Tichiona kuti Supreme Court yakazara Because most of supermajority these states, nemaconservatives. Nekuti they're mastates supermajority for the akawanda aya conservatives again. masupermajority kumaconservatives zvakare. So if you look at these cases here, Saka tikatarisa macases they aya had apa, to be given a verdict by the Supreme Court. atofana kupuwa mutongo neveSupreme And Court. from our previous explanations, Kubva mutsanangudzo dzedu we are dzekare, looking at how America is becoming a lamb-like beast with a dragon mouth. tikutarisa kuti America iri kushanduka sei kubva kuve lamb-like beast ine And these court muromo cases wedragon. point exactly to that, Macourt case aya ari kutinongedza because they're exactly failing kuzvinhu to izvozvo, stand on the principles that they were built to protect. nekuti vari kukonewa kumira nemaprinciples avakanzi vachamira nawo. There are other cases that have been decided, Pane mamwe macases akatoitwa sarudzo, which I'm going to look in the remaining time that I have. handichatarisa nenguva shoma yandasarwa And these nayo. court cases have made some landslide decisions in America. Macourt case aya akatoita sarudzo dzimwe dzikuru kwazvo kuAmerica. So the first one that I want to look at Yekutanga yandoda kuti titarise is one case that happened in 2022, ikesi imwe chete yakaitika mugore ra2022 is the Dobbs versus Jackson. yaDobbs versus I think Jackson. I explained a bit about it in the second one.
ndambotsanangura zvishoma pandataura yechipiri So izvi. these ones are undecided. Aya haasati aitwa sarudzo. And I'm going to put the decided. Ndichaisa akaiswa sarudzo. In 2022. So this case over here, Saka nyaya iyi iri pano apa it's overturned the Roe v. Wade. yakapidigura Roe v. Wade. It's more about the rights of the woman to abort. Ine chekuita nemarights So emudzimai this kuti decision here aaborte. that was made on 24 June 2022 Sarudzo yakaitwa musi wa24 June 2022 is a landmark decision of the US Supreme Court. idecision huru yeSupreme Court yeku-US. Since it ruled that the US Constitution Since yakatonga kuti constitution does not yekuAmerica confer a right to abortion. haina right So yekuaborta. this decision that was made in 2022, Saka sarudzo iyi yakaitwa muna it 2022 overturned two major decisions that were made before in America. yakapidigura madecision maviri ari major akaitwa kuAmerica. The Roe v. Wade 1973 yeRoe v. Wade muna and 1973 the Casey and its Parenthood versus Casey issue of 1992. neParenthood versus Casey ya1992. These two, the Roe v. Wade and the Casey issue, the Parenthood versus Casey, macourt case maviri aya Roe v. Wade neParenthood versus Casey they gave women the right to abort, akapa madzimai rights which was yekuabort. one landline, two decisions that empowered the women Dzaiva sarudzo mbiri dzakapa masimba kumadzimai to be solely responsible for their bodies, kuti vave nekuzvitonga pamiviri and yavo. the freedom was enjoyed. Freedom But when we come to yakaenjoyewa 2022, asi patinosvika pana just 2022 after Paniam, tichangopfuura we have such a Paniam decision tinova nesarudzo iyi when we are in the agitation of the Sunday law, patine tiri muagitation yeSunday law. and we have this decision that overturns Tinova nesarudzo iyo decisions inopidigura that have made, sarudzo which dzakaitwa means they are taking away the rights that have been given to women. zvoreva kuti vari kubvisa marights So akanga now we apiwa see that madzimai. Saka izvinezvi taakuona kuti in the agitation of the Sunday law, muagitation yeSunday law, God's providence, providence yaMwari, the issues that are being discussed in the society, nyaya dzinenge dzichitaurwa mukati menharaunda, government policies and laws, mapolicies ehurumende they will nemitemo be centered around those issues. zvichange zvakatenderedza maissues So this iwayo. was the first one, Saka iyi ndo yaiva like a wake-up yekutanga, call for every one of us to just say, oh, this is what is happening, yaiva wake up call kune vanhu vese vari so pano that we kuti can ndo open zviri our kuitika, eyes wide. kuitira kuti tigovhura maziso edu. So the other decided case Imwe case yakadhisaidwa is the Donald J. Trump versus Norma Anderson. ndeyaDonald J. Trump versus Norma Anderson. Let me write it on the board. Ikai ndinyore paboard. So this case again Nyaya iyi zvakare is another one that has been decided by the Supreme Court. ndiyo imwe yakadhisaidwa neSupreme So Court. Norma Anderson, among other people, Norma Anderson pakati pevamwe was vanhu one of the people who sued Trump akanga ari mumwe wevanhu vakasuwa Trump and asked that he be removed from the ballot in Colorado.
akakumbira kuti abviswe kubva paballot kuColorado. So they were claiming that he violated the 14th Amendment Saka vaiclaima kuti akaviolate amendment yechi14 on January 6, 2021, musi wa6 January during 2021 the Capitol incident. pakati peincident yeCapitol. So when the Supreme Court was looking at this issue, Supreme Court payaitarisa nyaya iyi, they decided that the Supreme Court can only decide vakadecida kuti Supreme Court inogona kungosarudza this issue here, or the nyaya Congress, nyaya iyi kana kuti Congress, and this cannot be enforced by the courts. izvo hazvigoni kuenforcwa nematare. So in a way, Naizvozvo neimwe it's nzira, a way of exonerating Donald Trump. inzira yekudzikunura kana Because if kununurira they Donald say Trump, something that is so clear that he has done, and they made a decision that he cannot be ruled by the lower courts, nekuti vakataura pachena zvinhu zvaanenge aita pachena voti decision iyi haigoni kuitwa nemakotsi in other ezasi. words, they are empowering him, Neimwe nzira vari kumupa masimba, which is a sign that democracy is going down. inova saini yekuti democracy iri kudonha. So it's another very important case again, showing that America is turning into a lamb-like beast, speaking as a dragon. Imwe case zvakare yakakosha yekuratidza kuti America iri kushanduka kuita lamb-like beast, iri kutaura sedragon. I'm going to talk about the last one, Ndichataura neyekupedzesera, which is Mildred versus City of St. Louis. inova iyo Mildred versus City of St. Louis. So this issue over here, Saka nyaya iyi iri it's pano about a lady, ndeyemumwe mudzimai, Sergeant Mudro. Sergeant Mildred. Yes, she was a sergeant. Aiva sergeant. So she sued the city for discrimination Akasuwa guta rake when she was unfairly discrimination. transferred into another place, Paakatransferiwa zviri unfair and kuiswa she was kune imwe given a nzvimbo, different position, akapiwa position yakasiyana, and she took the issue to the lower courts, akaendesa nyaya iyi kumatare epazasi, and the lower courts decided that it was okay for the employer to transfer someone. matare epazasi akati zvakakunaka kuti So employer atransfer munhu uyu. So she appealed again, Saka akaapila and in the zvakare. appeal, Muappeal umu that's when she won the issue, ndo paakahwina nyaya iyi, and it was ruled that it was unfair for her to be wrongfully transferred or unfairly transferred, zvikatongwa kuti zvazviri unfair kuti iye atransferiwe zviri wrong, because there are other privileges nekuti pane mamwe maprivilege that she enjoyed in a previous area that she was working, aakaenjoya munzvimbo in the position yaaishandira that she was in. neposition yaanga So ari. she was given back a position, Saka akapiwa zvakare position yake, and it was ruled that the employee can claim any discrimination zvikatongwa kuti uyu mushandi anogona kuclaima rusarura rwese rune rwuripo if they are disadvantaged by job transfer. kana vakaitwa disadvantage nekutransferiwa mubasa. So for her, for Mildred, Saka kuna Mildred, she saw that her transfer was based on gender. saka akaona kuti kutransfera kwake And because she kwakanga was female, that was the reason why she saw that she was transferred kuri based on gender, nekuda kwekuti aiva mudzimai ndo saka by her male boss. akatransferiwa nebosi So to wake her, it was wechirume. discrimination based on gender. Saka kwaari yairi rusarura ruri So maererano this is one other negender. issue Saka ndo imwe nyaya that after appeal, she had to be heard, ngekuti mushure meappeal aifana and kunzwikwa, it was ruled in her favor. yakatongwa mufavor yake. So looking at these cases that we're looking at, Tichitarisa macases aya both tatu the kutarisa, undecided and the decided ones, ese akadhisaidwa neasina kudhisaidwa. if you weigh them on the scale,
ukama weya pachikero it clearly shows the state of America at the moment. zvinoratidza pachena state yeAmerica pari So zvino. if Ellen White is saying Saka Ellen White kana ari kuti that the lamb-like beast is going to speak like a dragon, lamb-like beast ichataura sedragon. this is exactly what you are saying here. Ndizvo chaizvo zvatiri kuona If izvozvo. John in Revelation 13 verse 11 Kana Johane muna Revelation 13:11 says that I saw the lamb-like beast speaking like a dragon, achitaura achiti ndakaona lamb-like beast ichitaura sechikara, this is the speaking of the nation. ndokutaura kwenation. Laws are made Mitemo ichigadzirwa with regards to the society or the culture. maererano nesociety kana culture. And in this case, the culture is rooted in sexism and patriarchy. Mukesi iyi culture inenge iri rooted musexism nemupatriarchy. And when these cases are heard in the US Supreme Court, Nyaya idzi padzinonzwikwa muSupreme Court we can see that yeku-US, there is a lot of unfairness in this. tinoona kuti pane ma-unfairness And we akawanda expect mazviri. more Tinotarisira of this zvakawanda kind. zverudzi urwu. So Naizvozvo, as a people of God, sevanhu vaMwari, if you are seeing all these things happening, kana tichiona zviitiko zvese izvi what do they zvichiitika, mean to us? zvinorevei kwatiri? Do they have an impact for us? Zvine impact kwatiri Yeah, here? they have to, Hongu zvinofanira kutoita impact. because Nemhaka yekuti we know that in all these things, tinoziva kuti muzvinhu zvese God izvi does not want us to walk blind. Mwari haadi kuti tifambe We have been given takapofomara. everything that we need to know. Takapiwa zvose zvatofanira kuziva. It's not a surprise when these things unfold, Hachisi chishamiso zvinhu izvi pazvinotanga kuitika, because we've been given the food beforehand. nekuti takapiwa chikafu kare. So our last quotation Quotation yedu yekupedzisira will be Life Sketches 196.2. iri kubva kuna Life Sketches 196.2. Where can I write? Okay, Emma, can you read for me, please? Life Sketches, page 196, paragraph 2 and 3. Mhm. At Philippi, Paul tarried to keep the Passover. Only Luke remained. Life Sketches. Oh, Life Sketches. Yes. Later history. Mhm. The later history of my life would involve the history of many of the enterprises which have arisen among us and with which my life work has been closely intermingled. For the upbuilding of these institutions, my husband and myself labored with pen and voice. Paragraph 2 and 3. Sorry. Starts again. Paragraph 2, I think that's paragraph 1, sorry. So Life Sketches 196, paragraph 2. In reviewing our past history, Yes. having traveled over every step of advance to our Yes. present standing, Mhm. I can say, praise God. As I see what the Lord has wrought, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as leader. Mhm. We have nothing to fear for the future, Yes. except as we shall forget the way the Lord has led us Mhm. and God's teaching in our past history. We are debtors to God to use every advantage they have entrusted to us to beautify the truth by holiness of character and to send the messages of warning and of comfort, of hope and love to those who are in the darkness of error and sin. Mhm. Thank you very much. So Mukutarisa nhoroondo yedu yekumashure, tafamba isu matsiko anoenderera mberi kune patakamira pari zvino. Ndinogona kutaura ndichiti Mwari ngaakudzwe. Ndakaona kuti Mwari akatitungamirira sei, ndikashamisika uye ndave neconfidence muna Kristu semutungamiriri. Hatina chokutya kumberi kunze kwokuti tikakanganwa nzira iyo Mwari akatitungamirira nayo nedzidziso
yenhoroondo yedu yekumashure. Tiri madebtors kuna Mwari. Ngatishandisei advantage imwe neimwe yaakatipa kuti tishongedze chokwadi neholiness yecharacter yedu, nekusenda you. mamessages ewarning, necomfort, nehope, nerudo Okay. kune avo So vari this quotation mudarkness, here neerror, nesin. is the one that gives me hope in looking at others, Saka quotation iyi ndiyo inondipa tariro mukutarisa because we have zvose nothing to izvi, fear nekuti hatina chatinotya, unless we have forgotten how God has led us in the past histories. kunze kwokuti takanganwa kuti Mwari akatitungamira sei Looking at munhoroondo all those things dzekumashure. happening, Tichitarisa zvese zvinhu izvi zvichiitika, all we can say is praise God, chese chatogona kutaura kuti Mwari ngaakudzwe. because we have seen how God has led us from the time of the end Nekuti takaona kuti Mwari akatitungamirira kubva kunguva until yekupedzisira now, as we are looking at the Sunday law. kusvikira izvezvi apo tiri kutarisawo Sunday law. And I can say this, Ende ndogona kutaura izvi, what is happening around us right now, zviri kuitika zvakatitenderedza izvezvi, the Sunday law is not even far. Sunday law haisi tombori kure. We are very, very close, Padyo, more than ever close to the Sunday law. padyo chaizvo kune Sunday law. So right now, Saka izvezvi, all we can say is praise God, chese chatogona kutaura kungoti Mwari because ngaakudzwe. God has led us all the way. Nekuti Mwari akatitungamirira munzira yese iyi. So my prayer today Saka munamato wangu is nhasi that every one of us, kuti umwe neumwe wedu we are not supposed to fear hatifaniri kutya, because God has led us this far. nekuti Mwari akatitungamirira kusvikira pari zvino. I'm not saying I can't say I'm giving a definite day for Sunday law to say this is the Sunday law, Handisi kuti ndiri kupa zuva riri definite kuti iyi But- ndiyo Sunday law. in my own opinion, Asi mukufungawo kwangu inini, the Sunday law is very, very close. Sunday law iri pedyo. And for me, Kwandiri it's not a movement position. haisi position That's my yemovement iyi. thinking. Ndokufunga kwangu 2024 could be the Sunday law, 2024 inogona kunge itori Sunday looking law. at what is happening, Tichitarisa zviri kuitika, looking at all this. tichitarisa zvese izvi. So we want to thank God for everything that God has done for us. Tatoda kutenda zvese zvataitirwa naMwari. Let's not forget how the Lord has led us. Ngatisakanganwai We have nothing to nzira fear. yatakatungamirirwa naMwari. Hatina chokutya, We have everything that we need tine zvose zvatinonida. to see prophecy unfolding in our eyes. Kuona maprophecies achirudunurwa Before us. mumeso edu, pamberi pedu. Someone might be asking Umwe anogona kunge achibvunza, why I can just put that suggestion. sei ndangoisa suggestion iyi. For me, if I'm looking at what is happening in America, Kwandiri kana ndiri kutarisa zviri kuitika muAmerica, considering that we are almost going to the US election, tichitarisa kuti taakutosvika paelection in this year, yeAmerica mugore rino, the act of voting in itself, chiitiko chekuvhota machiri, for me, is something like it is the Sunday law for me. kwandiri ndiyo Sunday That's how law. I see it. Ndokuona Because before you kwandinozviita. go to vote, what do you do? Nekuti usati waenda kunoita sarudzo You unoita sei? think, Unofunga, then you go and act. woenda And wonoekta. the mark is instituted where? Maki inoiswa pai, On the forehead and on the hand. mumusoro So looking at the project Ruoko. 2025, tichitarisa All the project sta- 2025, all the studies that have been done the previous week, dzidzo zvese zvakaitwa vhiki rapfuura iri, for me, I'm very confident that the Sunday law is nigh. kwandiri ndiri confident kuti Sunday law yave pedyo. Let's kneel down in prayer. Ngatipfukamei tinamate. Let's pray. Dear Lord, Ngatinamate. Mwari, we thank you for the Sabbath. tinokutendai neSabata. We thank you for talking to us. Tokutendai nekutaura nesu. We thank you for all the prophecies that you've given us. Tokutendai nemaprophecies ese amatipa. You've given us everything that we need Matipa zvese zvatinonida so that we can survive this time. kuitira kuti tigone kusurvive nguva You have iyi. led us so far. Matitungamirira kusvika pari Here we zvino. are, Lord. Tava pano Mwari. All we can say is praise the Lord. Zvese zvatogona kungotaura kuti Mwari Because ngaakudzwe. if you're not leading us, Nekuti kana musiri we were kutitungamirira, not supposed to be where we are today.
ataifanira kunge tiri patiri nhasi. We keep trusting your word Toramba tichivimba neshoko renyu, and we keep your guidance. tinochengetedza kutungamirirwa Help kwenyu. us, Lord, Titungamirirei Mwari, so tibetserei that we Mwari, keep holding to your word. tirambe takabatirira shoko renyu. We keep holding to the prophecies that you unfold to us. Toramba takabatirira kumaprophecies amuri kutipa. Sometimes it may look far. Dzimwe nguva zvoita sekunge kure. Give us the patience to wait. Tipewo patience yekumirira. Help us not to laze around Tibetserewo tisangoita usimbe, and not see what is presented before us. tisingaoni izvo zviri kuwaridzwa pamberi pedu. The events are unfolding Maevents ari kuvhurwa, just before us. ari padyo nesu. Help us to Pamberi open our pedu. eyes wide and see Tibetserewo tivhure maziso edu and be able to zvakajeka stand on the tione, right side. tigonewo kumira kudivi chairo. Help everyone who's here. Betserai munhu wese ari pano, Help everyone who has joined online. betserai munhu wese ajoina Bless online, everyone here, komborerai munhu wese pano, for you have gathered us for a purpose. nekuti matiunganidzira purpose. This is our humble prayer in Jesus' name. Iyi ndiyo munamato wedu muzita raJesu. Amen. Amen.